Makarija. Ahora está bien. Vamos a ver bet. Tunaona masungu. Jamaa pana panenge yangu ilisuka sana zakanaka kumba. Kune nyaya yakaitika 2012. Yakaitika muguma katsatsi. Kune wana vaifamba vachita zvekuba. Wana vaifamba vachita zvekuba. Wakazoona zuva rakabatwa nevanhu vemuguma wakwadini wakwarowa. Wana vaya kurwa kwaitwa musi wacho ndiwo wabowa futi kumba kwani kwangu. Asi kwakusina ripoti yanga yaenda kuti kwadini kwabiwa. Vaoro wana vandori kupi kumaraini kwaiko. Indakanda toenda kubende kwakune kagoreke nzara tiri kuenda kutuma mbatata tikwira kotsunza tiriko. Toenda papa pakasara mai. Kwanza pano pasara pakadini pakabiwa. Ndandobuda basi chakati huni apa. Ndadzoka patobiwa. Chii kwanza patakura poto pengene raisi nembatata netipo deti ndio vanasina twara tundochima turi mberero chii pasana wacho wadzika nemagwiro kata nekuti aiwa paitwa zukuru kwa mbuya makuru ndio toita system yekuba ndikaende nobvunze mbuya wacho turipi vandafamba kuenda kwa mbuya waya ndikusvika ipa ndizo ye pane ka noise ndikata hapana umira musheba pandasvika nditone shuwa ndaona ndizo zvilaita pana umira musheba kamukumona kachikakuru kacho kakati rapata karipanzo ndikakuwa ndakakaona kuti guku ndona ndoza mbaimba kwanza mbaimba kumba kwenyita svika ndaba asi kuti ndikuleze pariso zvendaba anchakwanisa kusvikepi kumba kwenda kwa ende ine mningina wangu ainaye anokuledzai pane zvinhu zvani zvenyu sekuru wacho hanzadziya mai nevarume 2 vakanga vabva navo kwawanererwa wakaperekedza vana kunza kwambuya vatangobatana futi kuendepi kumba kwangu tosvika paya papa nemningina uyu ari papa mningina wangu na tezo rangu waripo nemudzimai mningina saka apa zopamba se ndikataanda varonda fana ndiwo shuwa ndatoya nekamwe kacho patomacho akwadzwa tutobhuya paya tokabvunza kamningina kaya madidiri zikanzi aiwa uyai kuri mune munda muzimu tiri munda zikanzi poto netipoti zvikapa izvi kune bhasikiti ranga ari nenyama rangu watakura zikanzi bhasikiti harisi pano papa tatorika kwasango uko watatofamba uyu anga ane mbwa dzakewo tatobasa imbwa dzatonzwa hwema hwenyu kusvika pasi kuti mukavadzamira kona shuwa bhasikiti rakatiruka pai mumuti pasi pane gumbezi ndikati kweda kunosheka gumbezi pa wadzikisa bhasikiti renyama ikona wanga wambozha yasara yacho watangotapa tadzoka watachienda kumba madidi nikwautsanangwasana ndikati kwatora kamushama musasodini ba musasobeba iyo sekuru chidi nako chienda nemwana kubaita zvidini tazviona saka parudzoka sekuru kumba uku idzatosara kumba kwedu handiti ndio parudzoka wasiya uya atodini afa mwana uya manje zvadaro kufa waona tiri kushapura kamwana aka pamba pedu manje harina zogona kugadzisika zvakanaka soka zibanzi kamwana kandirwa kwabhandi kabaka pakafa katofa kandirwa kabakadini kapakafa hatishuda kudai hangu washo mapurisa anoonekwa atosvika tatojerwa inini nemningina wangu uyu nevamwe wangu waita wanga wanera waya manje tatosangana tapamwepo kunyanga chii chaitika kuti izoti yazomangara sei yazodini takuma statement kuima pamba sei tosanga pamberi dini endaita ndikati uyu ini kuti manitora nyaya kuti asvikire kumba kweawa but uyu anobhuya atombodini ba atombosvika nekumba kwacho ende kwaro hwawa nawo ndaswera kubendeni kusaka wapinda sei wakati achadozondapinda sei apatangobvarirwa tiri kwanza mshatora masini mshanda uzobvunzwa bvunza motongo akundobva ipapo bhangozi mastatement tatowa muusungwa tazoenda kustatement yedu iri kukoti takazoitira kwarusapi ndikazoitwa trial kwanzi chiti bhezi zvakafamba sei totsananga zvikanzi tati pamwepo 8 andichaziva 8 pa8 hwedu takazonzwa kuti 4 uyai uku wamwe wedu 4 wanganonzi kuti asiyaniswa wakanga wazosara 2 wanga watiza pa4 waya isu patabvunza nzi mimi nyaya yenyu yaongorwa nemastatements enyu hamuna mhosva dini dzokai asi ava 4 hatisitowane ava 4 ava wazoshota 2 hatisitowane mhosva ba wachamboongorwa zvakafamba sei ndokutoparadza zvakaita vamwe wedu vatovharirwa tazogara ava wavharirwa kupika 2 years dzavo wakapedza tatogara iri tikati ainyaya dzakadini dzakapera tinozvikazi kune mwana ari kubuda kumningina kwete uyu bwa wekwabawa mnini abva aziva kwanzi mukoma mwana wangu warwara
Ndikatorwara nezi kwanzi warwara nemhosva yako wakaurema. Ndakaurema upi? Kwanzi wana wakasonerwa kwa wakanga uripi. Ndikati bonekana iri wana iwawo. Kana mukabvunza sabhuka sasikana wagari wemu andina kubvira ndasvika pai panzvimbo iyoyo. Wanonipupurira hana wasvika pai panzvimbo iyoyo. Kwanzi aiwa wanongotorwara. Wangani kwazi 2. Taenda tayari kwa mambo kwa kushini darechi kumusoro. Tasvika tukajipinda imatari kwa kuna sekuru mukwasanjira. Wana wale wairi wagarizwa. Sikanzi wana waramba buda sikanzi sekuru kwasanjira zvakavhara. Mungatorere nyama iri mahari yakavhara. Ndipo ndakazoti pamusoro chiremba. Kana muri kutara nyaya kuvhara hari munyama. Ingatovharwe ndiani? Ndini. Wamwe wangu isada kutovhara. Muri kureva kuti ini ndindavhara kuti zvisadini? Zvisabudepo. Kwanza ndinotava ndikati aiwa ndizvo zvamuri kutaura. Ngekuti inini ndindasungiswa ngozi padzaramba kubuda kuti ndadini nini? Ndavhara. Jekisai mavhara ndaita hama dzangu dzisununguke. Imi muri chiremba. Musatenderere panyaya kuti uya ida rese rudini riri kunzwa. Anza ukaita nharo yoyo chi bedza kudai kuna mambo zvanzi akaita nharo. Ndikati handina kana ndavhara mhosva sachiremba musatenderere ba. Brea kuti idzi hama dzangu dzinyatso kudini kunzwa. Anza inozoya next. Zvadai darira dini. Tatenderera kuzonza change tauya next day. Uyu mningina wangu tiri kumba maini ndo akauya mukadzi wangu kwanzi wamukuru manyai kuno zviziya zvati kumba kwangu zvabva kumningina wakabauni nataroya kwanzi akumba kwangu zvinodini kwanzi izvo chai zvakabuda kutika zvakumba kwangu ndaenda kuya kusvika kwanzi uyu munhu akabuda ndapanzi wakandura tikati sununguka sawira sanangura maura ndakakudini ndakakuita sikanzi ayo unondura wakandiona ndikati wakafa here kwanzi ayo uri mpenyu saka mhosva yekukuona uri mpenyu ndautozi ndakabura here nyasa kutsana kana ndakakubata hama dzangu dzinzwe kwanzi aiwa wakandiona hauna kuenda kutoramba kuti kuti ndakuwadzwa ndanero ndikati sawira stage yako ndisa haisiri stage yani yangu ba asi ndakakuona pasango wakuwara wandadarika wairi dai wakanditaura kuti wandora ndakuwara ndakakuona pamba pambuya wako pasekuru wako ukataka neni saka takana papi apa beta kundokura yakadini yakada tadzoka kuti kumatani tazoona maprofit anga aswa kwa kuchechi mene kuenda na mainini tukanza hatokwanisa kuzibudisa zvitauro tambo takaenda kwa mambo zikaramba kudini kuti azvikwa kwanza aiwa tinozigadzira maprofit yabva agadzira nyaya dzake dziya dzanzi zadini zabuda zvakutaura tikati kadzoke futi kupi kwa mambo zvindiya zvakutaura tasvika kuna achangamira kata chinyararai uyagara pane anga ari kubudo wacho akubvunzwa nasekuru saunyama wona anagara pabhinyo akagara so ndiye bhandeko akakudini kanzi akakuuraya akakuponda paipondi kwanga waripo nyaya yako ndei kwandida ngoti handiripe akandiona pazvanitorera ngwatedza kunzwisa kuti kuona akafa here kuona mupenyu ndikati ndiko ndisonzwisa dai kuti wati ndine ruoko rwangu ngati mazwi ndakaisa pauri handisaitora nguva kuripa patapa tindo tendedzana kusvika matari yanga yaina sekuru mukwasanjira yanga rufambisa chi nyaya yayo ndo papa toenda kutodarira nga sochenya wadini kuchafamba zvakanaka ba vandadzoka kuna sekuru Victor usiri kusoedari bandakapa sekuru ndikakumbira kuona iwe sikazi kwakanaka ndikati pane zvinhu ndinotaura neni pasi padari bakuda kubvira kutaura kubhuya ndakapona ndakanatora munyina uyu kati handieni ndega bandiperekedze kwanzi uyai sande wanatara uyu kati amba tosangane kwa sekuru saunyama vandasvika kati sekuru pane zvinhu ndisi kuzwisa matari panyaya iyi hamiti mungandibatsirawo sei manzwire makazviitawo tisiri padare pauti zvakanzi kuti kwanzi ndakabvunza shuwa munesi akanzwa ndikati kope ndinonzi kuripa apa handisi kupanzwisa ndoripa chikaindii sikanzi imbomirai zvakadaro ndikati aiwa uku chiremba abuda tifambise nyaya sikanzi aiwa chimbomirai zvakadaro tichadini tichazokupai feedback ndovanadzoka vanatora foni yangu sekuru mukwasanjira inini ndauti tigare chapera nyaya dzapapi akati bhanda yakona kumhanya uri kurwara here ndikati aiwa nyaya yase yakapinda mudare ndijekesere idini ipere ndopakaza sekuru mukwasanjira bhande ndegende yangu kubhururutsa ndini kumharisa ndini ndiri ndiri kuita dare ripi irerero saka uchanzwa kubva kunani kwandiri ndobva tandopera yakadini
Patanyika chanzo nichadaidzwa chadina dini patagara. Tagara daro yabvera mba yakurepi. Mwana akatanga kubuya kutanga wachoka bwa munini kushunina uno. Akabva achinja muna August last year. Tiri kunhama kwana sekuru kuchocha. Tizo ndadaidzwa manya kuno kune zviri kuno. Ndasvika muko wakazara maprofit. Kwakanaka. Kasika ndiye. Kunoti hodi mba zvibhakera ndakuzvikanwa zvibhakera. Nane mudzimai yangu ndeuyo. Hanzi iwe ndotonyatsoda manje iwe. Tabura mukadzi wewe. Kuda kuti tiri uda uvhiko obina babata akatsimudza mukadzi wangu akamukandira pastove zvokuti nhasi kufamba kuri kumunetsa. Akabva andokwara pamusoro. Zvikanzi ne akati ndobudirwayo. Zvikanzi nhasi hazvisi pane uibo. Zviri pandiri nhasi. Sisi mukuru. Uya akupenga manje unobva pedza wana wangu wese kuwaisira ngozi. Kubva pane mudiki wazvati pane uyu. Vandanzi muri kujaidza. Ndichirowa uyu pakazopunyuka budo kwakumhanya kumba oshodaidza mwana netezo ranga nditaidza naye ngari kwati uye mune zviri kuitikepi kuno kutapira kunene. Kuzoya paya pora. Waizongononodza ndiyo zvakwana. Chii chiri kuitika? Zvikanzi aiwa. Uyu ari kuenda kwasitoro. Kuromba kuvhara kuti nyaya dzisadini. Ndokuromba nyaya iri unzi nengozi iri kudega. Hauna kundura ndiri kurombei. Ndinopenga here. Ngozi terega kuti hana zvakandita. Asida kuti abari saka ndiri kurombei. Vanza aiwa ndongwari kwenda. Ndiyo nyati kumunerera. Tazogara zvikanzi aiwa. Tazoona. Akapa mukosanjira 700. Ndichimupa yeye kwanzi uruti dzima nyaya yangu ari kuita. Ngatifone mukosanya timubvunze kwanzi anongoramba. Wakampa imhepo irutira kuti akaenda akapa mukosanjira 700. Handina mari ndakapa mukosanjira ba. Anzai wakapa mukosanjira 700. Tagara tiite sei. Ndaenda kuti kuna mukoma ndiwe mukurumba meda. Uyu munin'ina. Ndo wanongodaidza kuti komana ndobe zakuita paya. Tiite sei. Ngatigare pasi. Hatizonyatsi kugara pasi chidini tichiwirirana ba. Munina udiki wane wana ruvara anonga akuita chiki manje kuti muri kukanganisa ini wana wangu. Ipo pava manje tweet the friend. Wabuda mzimu wapa number 3 mskana mudiki. Ndabakana tabu. Gona waisa kuti pamwana wangu estana. Ayo rozo jera atura demu. Ari barabaka ni mukadzi wacho. Ayo amsati man. Kunze wakapinda nasi ndo banda kutema ngati wangwani mwazida atiza ndikati ndiyo filo yangu. Anditizi nosike kutiza rufu. Kana ndakazinisha pa nedemo ndichapa demo ndakaramba ndakagaramba. Aiva adzoka apodzwa na meni ayo asiye zidi mutaurira naye chichi. Meni batanga ufone na iPhone meni anozi ndiani ba. Achinzi mira ikwanzi siya utaurira niwe. Kwanzi siya kuti ari yani kuti anozi ndiani kwanzi siya utaurira. Ndichibvunza sawira. Umose yangu cheche imburi yeyi ine makore akadai ndeche. Zvikanza vanonunudza vapenda iroko. Pane mai anga arimo anonzi mai mwanaka pa next door. Takaswira nawo kubendi. Ndipakati sawira pamusoro. Handisi kukununudza munhu bwa. Pane pekuti akununudze uchirowa. Aikuona kupi. Idzakaswira nemunhu kubendi tikotsakazve kuzvikafu takaswira naye uko. Aizokuno iwa ndokaroma kuseni. Isakwira uko. Aikununudza chikaindi. Vanonzi yeye nyara uswe pano chichichi. Mai wabva kuti anga ari mapamwe ndabvisa imaone ndakaita chi nyaya yekuti uyu anonzi ari kukana kununudzwa. Saikwanisa kununudza kuti anga asiripi? Asiripoba. Kunena kwacho kwandinyanyira. Manje izwana rinapo. Ndabatwa kuti ndanetwa. Ndipo ndazoti ini ndichafane kunirwa nyaya ndisikenzwisaba. Vandaura zvikanzi nhasi unotipa zvinhu zvedu pana. Ndofunga around kuma 10-11 dzeusiku. Ndanerwa futi, mai anerwa futi. Ndipo ndakati apa ndine mwana wemunhu mutorwa. Ndichasvika pakukwadzisa chi mwana muchinzi bosa yangeri yani yangeri yangu. Wanhu we zvimungade kuti zvese zvimuda taura ndikudini ndikupei. Ukati tiri kuda ng'ombe mbiri dzinofana kutipa. Ndikati dziripo dzacho dzoshoma dini torai zvanza hande kudanga. Hapana chendani charamba ndakakombwa. Ndikati hande wasvika vasikana wacho wairi wakuru neari kubudirwa wacho chitatu. Wasvika wada kupinda mudanga ndikati ewo mudanga musapinda bahandirenyi badanga ngira mutadzikuona chingombe makadini makamira. Wachinongedza tudai ndikati mombe dziri panapa idzi ndine dzatezo rangu dzandochengeta dziri panapa inge imwe mosa kukupa mombe isiri yani isiri yangu mukanongedza iri yangu ndoti hongu wazoti iyo ndikati ndiyangu iyo ndiyangu kwanzi gudu ndizo dziri kuda ndikati wabva pikicha usiku dzakabuda mafoto nadzo mafoto ndichazi kwanzi ta pikicha saka ngateni ipi zvikanzi tikwenda kwatagwasha
ndipo ndakazoka kumbani kati wanda wapangiza chi ng'ombe wadziona ng'ombe dzawo asi inini mutemo wandoziva hatiti zvinhu tiri chi tiri tingatafuka tidakuri pasi kutara kwemurudini muri kuita mangwana inozonzi makazviita nani pane mombe apa uri tiende usiku uno hapana kwatinoenda chitina ng'ombe usiku imhosva kuti ng'ombe chi usiku hapana imeja kunoedza tozviita pai pamutemo ini ndizoti nyaya yakasara iri kudare kwari kwachipsa wanyama ndinoidzosera kuti kupi iko kisimudzire kubva papi ipo pakana pane zvida kuita hatiti tega zvinota kuenda kwatangwa tinodena tangwa achati shoti chii anoti mandiona kumba kwenyu here ngatidzosere nyaya uko iye ndo pakabva mukazvanzi tiende kwasabhuku todini patamuka ndikati chinzwa kuti handei handina soko ndakanzwa iona ti no nyaya yaidzoka kwasabhuku yanga yakwamambo ndipo ndakamuka bva ndaenda kumupurisa kwamajagada ndosangura nyaya dzakuchimire dzakadini dzadini majakada ndafunga kuti kuita kana kusaita ndibhadhare wana munini wangu wagare zvakadini zvakanaka kuti hatisi kuroorwa hatisi kudini saka ndirikoti ndotarire mambo kuti ndibatsireiwo titofambisa sei nyaya ndibhadhare nyaya idzi vanhu vagare zvakadini zvakanaka tiregeramba tichikana ndokwaiva ndaita panapa vari muruti rwacho vari kwere panapa varipo zvinoita here kuti wambotiwo tinzwe tinoda kunzwa iye wacho achitaura zvaari indikumbirawo sekusaaasvika kunyaya ngozito taura asi munhu ari kuburikirwa nditi timukoma wangu anditi sei ndisupiwa mukana benini yokunzi iwewe zvakatanga sei ende wakazvionawo sei kuzi nyaya dzinotaurika muno midzikadzikadzi Sorry, Mom. Sorry. Iwe haubvunzi manye mambo kuti sei musi ndisi kupiwa ine. Unototi ndikumbira kuti nditaure. Hapana munhu anozvitaura. Unongotaura kuti mazhinji pamusoro iki. Mazhinji atakubuda muno. Mona kuti awandira pakurohwa. Awandira pakuratidza kuti ininira kutuma wana. Ini baba mutano ngote itaura nyaya yako anditi taura nyaya yane nguwa wana akatanga nekuyi achibva kuchikoro nemakona achatondereka kuti akati fomani vanhu zvane nguwa tabva kwatanga kutaura kuhwano nekuhwani zvikaramba ndikwasvika pakutora mukosanjera kuti amuri kuita zvikazvi mutamba nenguwa imwe ndoaino zvaiitika ipapapo uyu mwana aimvangosvika ndakabhedha ungari mukicheni chemcheme mwana mvangosvika panohira chikafu vabuda chikafu chake vagara pabhedhi takatogara mumba ndipo ndakamutsa mwana kutanga kuti vakuti ini vandafunga kuti uyu mwana adaita mafanizi kuti pamwe anonongobva chikoro ndopa ndakabata mwana inini toza kutanga kutondedzera kuti iwe ngatokandwa panapa nhasi nani zvikaenda kwajileti kwete uyu kwakatangira nyaya uwani kwabamini uchikandwa panapa kutoite sei zvikanzi hanzi enda kuna nina warenard inodedze renard tikamhanya ndatichimbogara ndandichitori kuvhileji wanaimbogara tikamhanya pakadaidzwa wakauya maonai indiriusangaona nezvinhu zvakadai kutozvizivi chii nyaya dzataifambira dzedze ndidzo here tatsanangurirana tikatonzwisana kusvikira pamwe mandaswa muchiri panzidare mukada kurirebesa kunonomonodopinto kana chichichika asi nendikupawana panyaya dzoti idzi dzatava mulomo nhasi hadzo inhangu ndodzigamuchira sepa asi handidzigamuchiri ndodzigamuchira asi handisi kudzigamuchiri nekuti zhinji dzange dzekunyeka mheno yaazopedzisira hake yekuti ada kuti imimi mubatsire kuti sizi yakasara kwamao izvi zvakasochatswa kudhare zvakachatswa kare pachina sekuvictor takandotanga otozodarira victor azodaira kutanga futi ubuda pane umwe futi mwana ari form 2 tichitowirirana zvozva zvinzi kwanzi wakaenda kudanga kwangu vakazodaiso izvikaizvi
imwe chapter yekuti tonishamise nibweza ndone mbodza katowanda zvazvunzi kwanzi teta azvunzi kwanzi akato indambotaura hangu apaka ina hangu semunin'ina hangu semunin'ina atazvokutaa zvakawanda panoti mangwana aishemera pa iye kana ari kutaura zvaakutaura ari pamberi pamwari chaipo pamwe ndiri mistake pamusoro isikusama musoro muri village imwe chete imimi navo kwete village ndiye kundisira zamu akutora pakugara pakunerwa kwemunhu iyeye uyu makainzwa rini hacho imimi kuti panerwa mukomanga aripo kana kuti nditoripo iye apedzisira andi kutotaura iye ari kutaura kuti kwanzi iye mari mwezuro pamberi kana kuti 4 days 5 days ini ngozi yapakabuda ngozi tikati anyaya ngozi nemudzimuka ngatizvisiyanise kune ngozi kune mudzimu handitika iyi ngozi ikubuda pa pakabuda ngozi inini yatobva kubhawa tikatosa mhere ndousamwa yangati izvo zvinhu zvezvezvo ndasvika ndikatanga kuramba manje kuti wajairaiwe uramba uchingonditi kwanzi endodedze mukoma wako iwe kana uri ngozi iyaya chachaiwa enda we akabuda mwana achimhanya ndopakateera muyayo aimbobudwa futi uyo akati kuti aindega mwana waine mamhanyira taitipa takutaya zvemanje manje teka kurebesa uyo ateera hapana kutora nguva takanzwa noise dzu akona kati zviperi mushepa ngatendo potaandikomhanya uyo anga ari pomukwasha wangu ndiye akarora futi zisa zvoyarapa atouyo hake kuita zvanga ritenjwa kumba kwangu takaendi namuzukuru wangu Simba akatobuda kezuru natete arikutaura nezvako watonzwa kuti noise iyi chete hapana akaenda kudanga kwakebo amene utautaura newanini wemboza nenotsika kuva ndakatanga ndinaspenda maikula ngagara pamasteps ngasara ndiripo wana Simba yakasvika nauyu hawana kuenda kudanga unotora chiro Simba ndikazokwanisa kuzovhurira maiguru avharirwa amene panoise tsaudza kwari kuita ndiakazovhura wakataura nasei asi uzviziva isi takazotoa feedback yamukoma uyu yekuti chi isisi ukukwanongedzwa mombe kuti awirirana but atendi pane nyaya ika ngatende nechannel yako inini namaguru awo atasara kana kwakuri kuramwa wasati wadrafta nyaya yawo maguru akatoti mombe ngazvitoende nhasi noti kuti inini mombe ngazvitoendazo nhasi because izvo handichazvinzwisisi pakatorika mashoko akatowanda kuti tikandotanga itaura modidzinga futi tibude izvo maita nematora ndosanda kuita kuti kunyarara kaka kana kuti kunzwisisa vanoita nyaya ika ika kuda nguva pamusoro echangamiro pamusoro emambo ini ndakamira apa ndiri panapa kudai ndikuda kuti varume avo vataure chokwadi handisomboda manyepo handisina kubuda padhoo apa pasina resolution yakakwana inoratidza kuti vana bhande vane nyaya here kana kuti havana manzo pachitaurwa kunzi ndakaenda namukoma kwasekuvhiti ndakaenda shuwa ndiine nyaya yekuti ndinzwe kuti uyu ane ngozero ndichienda kumba kwamukoma ndaitoendawo neimwe nyaya musi unoona kuti ndizove panapa nhasi ndakasangana nabamwe akanditaura vaone chiunesa ndechekuti vaone akataura shuwa mukoma wangu ini kana kuri kuraimana nauraimana tiri tu ndikati uri kunyepa tafadzo ini tafadzo ndinotienda ndakauraya munhu nekuti kana iwe usina kugara zvakanaka nemurekesa kugara zvakanaka nekuda kwarinani chii chindoti mumba mako iwewe mubude ngozi kana zvisina kudaro iwewe kutaura uyu namukoma Tobias kutaura uyu namukoma Lengani muri watatu pane mhani chikwama kana pasina ngozi iwe uri kukura kuti ive ndanakurai munhu asi mumba menyu pane ari kuburikirwa pane mhani chii ane chikwama saka nhasi changamire ndoti ndinzwa urume wavo rutaura chokwadi chinhu chinokosha changamire ngechekuti kana tiri pamberi penyu kudai hatifaniri kudhera dare rimwe nemanyepo naita zvakanaka muzitsanangura nharondo ndofunga tichitanga kungosvika kusvikirana nhasi manzwa ndichitsanangura kuti kana paine minzwa
tinofanira kutsatsanura minzwayo kuti vanhu vafambe murodhi yakaswatuka. Musafambe mukati meminzwa munobaiwa neminzwa. Handiti? Ndokunga ndambozvitaura munhu. Mamuripoka? Ndandiri munhu. Saka hakuna munhu anobvuma kuziva varana mainhingi. Munhu iye anotoramba. Asi mukadzi uya ndiye chiremba anozorapa kumunhu. Shuwa kana uya ari kuramba ndiite zvakaita achizvionawo. Anobvisa nguo yake obva akuti ndiri kutaura ndichikupa imwenzaniso kuti kwamabva ukuko kwakure uyanoita nakure munhu inini kutondoda kubvawo muno ndapuhwa chokwadi munini achitiwo ininiwo handina chandinoziva mona zvese zvinhu ndiri kuzvitora ndobva ndazvibatanidza ndobva ndazvijoinidza panzvimbo wanu parapa iyi ndiyo inonzi mhepo. Mhepo mafambiro ayo haifambi straight, inotenderera. Ati munoona champupuri chinotanga chichiruko kari kadikidiki inota vanobva vatikati champupuri icho chibva chakura chibva chasvika kutenderera pakicheni kana kuti pabedroom seumba ini yakarorwa ikaiswa marara, chibva chazonga chinosimudza denga iri uchiona denga rakutoenda kunge chiyerikuta. Asi kuti kabhako kati kadikidiki chimbori chipi ndiyo mhepo yatiri nezvayo kuti pakati apa penyu apa pane mhepo hatiti pane mutsvene. Imimi muri kuda kuona mutsvene, hapana mutsvene papakatipaona itori mhepo iri uvhuvhu takadari so haiuni ndozvainoita mhepo. Ngatingobude kubuda padho apa musati mambosvika nekwamuri kuenda mhepo inenge yatokuhakani muchatotaura muchiti yakataurwa kuti pane mhepo mafambiro amunoyaona motoratidza iyi ndiyo inonzi andimona. Saka ndataura aiyo pakati penyapaka hapana mutsvene, mutsvene chaichai hapana nesei mweya wenyu. Saka mhepo iyoyo kuti ibviswe kutobatana imimi wacho wabereki batanai toita sewa dai tapinda toti choka topinda toti choka topinda apa toti choka mogadzirisa. Ndekuti kanzwa nyaya iyi kwayakatanga vana baba vaVhikita vachiri vapenyu. Vhikita akamirira, Vhikita akaseenzesa 14 years achitonga. Munozviziva iripo ichingopwititika kusvikira nanhasi. Inini ndawo wechi 16 madzishese ara ndava mambo wechi 16 ndiri kutosvikirwa kuti nyaya yacho ndichaisiya kuchauya umwe achati ndava mambo wechi 17 achingoisvikira nyaya iyo. Gadzirisai manzwa nyaya yekusataura manzwa nyaya yekutaurwa nachizi munoziva here kuti chinhu chinoitika ngechinhu 1 chatisingazivi pachiwana. Munoziva here kuti mweya kana uri kusvika soka unouya nenzira dzakasiyana siyana. Imi muchinongedzera kuti mweya wakati mangwana mweya muchaushaya muchazona pati kutaura umwe mweya handeti usiri urubata because kana chiri chikwambo chinouya chichinziri sekuru
mumusha muno asi sekuru pachikwambo mimutendera kuti sekuru wachafa sekuru wachakafamba sei yazobuda padzwadidi muchinetsana chiri chikwambo mukazoti fambe muchazoona asiri sekuruba saka zvataurwa namambo batanai mumbote maonera pamwe ndaona patina vana baba uyo ndi baba uyo ndi baba uyo muda kuti vana venyu vagare zvakanaka handiti saka batanai mubatanidze mhuri idzi mufambe mese pamwe chete muchazoya nenyaya kwayo muno kuna mambo ndibona ndandangina sekuru ndaomera maoko maita basa ona sekuru pamusoro ino nawe iyi ainotanga baba wavikita chiripo vikita kwa aiwa mirai musandimwisira iyo nyaya ikataurwa ikatongwa nyaya iyi wanatagwasha waritswe mwana wakadaidzwa wakauya warutozvisiwa nyaya yekuti chasara kubhadharwa wakatomira utona bhandi wari kuya michajo tikachajwa ndo chini chakamira wanatagwasha izvezvi wanatagwasha wakamirira wana bhandi saka kubva ipapo tikangoenda kumba chete nyaya inobva ingoti tu wana ungoramba uchirwara inini ndini mubereki wanawo rushungurudzika zvirona menye zvichokwadi wana rushungurudzika pane panzi mwana anondobva kuchikoro bhadini vabudirwa hazvisi correct. Tafambira nyaya yetu tsaga muprofita akanga aita nyaya akati mutero wendakakupai ndio waita kuti zvidini zvibude ndakati munisa papiro yaanorara umwe munisa pambarire kupinda padoo iyo zvinobva zvadini zvadhuka asi wari kuti zvakandotanga asi mudasanga kuti ndizo ndakugadzirira kuti mainini awo waenda kuchechi kwako kwanonamata ndokune muprofita zvikanzi ndoda kuzivawo ari kubvunza wari kupi wari kuchechi kuna kwa mkuredu anonzi akauraya munhu asi ari kudini ari kuramba saka ndizonda kudini ndoda kunzwa maripirwo nemaitirwo anoita ngozi munazi hatasi ani maona kuti iri ngozi iri kuuya mumusha mabhandi imimi ana bhandi hamusirimi munoidecide hamusirimi munoipa chinhu asi munhu abudirwa nengozi makwera maita sei munodzokera kumba kwawo kumba kwake kungozi kuya zanine mosvika ndizvo mutsanangurira maringe nezvinenge zvichifanirwa kuita ndizvo kuri kumba kwako ndizvo ozodzoka kumba kwenyu kumusha kwenyu mana bhani ndizvo newanhu nehama dzake dzekumba kwavo iye ari pamatanda ndiye achataura maripirwo aanoda kuita sei kuitwa zvichireva zvokuti imi ndii muchazosunga demu kudzokera mane danga rake remunhu uya kumusha kwani kwana tagwasha nekuti izvozvo mukaita muri mega imana bhande kuenda kuna ana tagwasha mogona kusvika uchikurambirai kuti hatizvizivi because anosvika achinotambira anotindira because tine zvekusenza nenyama kuti pane zvakaitika kudai asi pasina chinhu chakaita sei chakaitika saka munoenda kuna ana tagwasha iwo ana tagwasha vachagara wega semuri kuti varume ndiani anotora pfuma yana bhandi mangwana inozoya futi kwatiri yangu because hapana urongwa hwengozi hwafambiswa maringe nekuti ngozi inobhadharwa sei dhuze kukura kwese makamboendawo mamisha kwaibhadharwa ngozi sandire maiona process yaita sei yaiitika sandire zvichiva izveni kuti mwana abuda mabhandi achiti ndoekwatakwasha ndini munonotsika wekwani kwana tagwasha sandire ana tagwasha omberawo kuchikuwa kwawo kana ari mwana wavo iri yavo hama yavo yaita yauya because mukaenda izvana tagwasha kuti kwachikurambirai kuti zisei ndiani anoitambira pfuma hapana asi apa ndofunga manasunza tichitsanana kuti ndepo matambira ayo ndo mafambiro aine imi michidzokai mogara semhuri mounganidzana motsvaga mafambiro emhepo iyi ndokuti kana iri ngozi ka ngozi inotoripwa paumba payo
gogoi mubva masikana vachitiopindai mopinda aiwa pamusha pedu pakasvipa panopindwa pakadari mopinda moita zvamunoita manzwa ndokuti mapedza dare renyu hapana dare kana iri ngozi endai moorika motobika tu haikona kumboreka pamataura nini naitanzisa nyaya yevanhu havasikuwirirana vanhu ava kutouya kahavasikudini havasikuwirirana because uyo bhandi kana mamunzwa achitaura ari kuti ava vari kunditaurira nyaya kuti ndibhadha asi nengozi achiina hana kusvika pachina kuuraya munhu munonzwisa nyacho saka obviously mukawatidzoka ika vanokoni gaka vari kuti wawirirana kuti vanoripa haribudi because vanokakawadza ndomukapa kuripa kwengozi vanhu vanogona kiripa pangozi kana abuda mwere kuzeni mudzimu wabuda pangozi zvinoita pana ngozi anenge pachibudirwa pachi pana samukuru atungamira ngozi yacho ikenda kuti mimi vane mimi ndimi munotofanira kuti mwana abudirwa kana ari ana abudirwa imi mese makaungana ngozi iyoyo imi munotsvaga ngozi inotsvaga samukuru wayo hakuna munhu ini ndakamboita samukuru wengozi inini ikwamatombo asi ndakafambiswa nenyaya yacho ese nengozi yacho kuti ngatiti zvakati hakuna munhu anokuti yabuda ngozi iyoyo yabuda musha mangu inini imimi motoona kuti yabuda musha iye akaona kwatagwasha uko achita kwatagwasha tokandiuraya ngwari kuti kwabhanda saka munotsvaga samukuru nengozi yacho kuti muende kwatagwasha usika motora kwatagwasha ngozi yacho inobuda yobva yataura kwanatagwasha kuti zvakazokwati vari mumusha mani matagwasha wasiri kumusha kuimba vana pasi vanenge itaura rikwani matagwasha ndakaitaura ri musharwa marwazve pazime kuti itaura rikwani kumba kwayo muna samukuru pamuendiko mukaenda kumunyorwa naye mototaura muri kupi nesamukuru ndanoziva nengozi yacho mochiita zvekuripa pane vanambosinza muoko ndaida kuti tizwisise ndisati abuda munomu ndikabuda ndisina kunzwisisa nekuti ndinzwe kuti dare zvendataura ranzwa here kuti ngozi iri kutobuda ichitaura kuti hauna chawakandiita mama ndinzwa ndataura iwe ndokutaura ndokutaura saka tati imi munoenda kwanzi munhu anobuda ari pano mambozinzwa anogona kubuda muchinzwa aripo kuti munhu wacho anobuda ake ngozi yacho ibuda zvitabvinge kutonga mambo inokwerwa nani pataimukuya kwayo mambo ndiyoitaura kuti rukumbiro kuti nditaure nengozi yacho ngaibude uyo ari kurikirwa ari kunzi zviri kurambirana futi kuti hana chakandiita saka isi tinonzwa nemuromo asi munhu wacho ari kurikirwa aripo hazina senzi pazisera tiri munohara ichainini ngozi yacho mukanga munoita kuteterera kwakamira sei kuti asvike vochitsanangura nhoroondo yake tichizvizwa inini pamusoro chingano zvandakapedzisira kunzwa maprofita achitaura kana ichiriyo sisitemu iri kushandiswa ndopakambaini anozvidini anotozvikwanisa makanzi muteuro ndiri kupa the moment munokwidza wamira mukaudzikisa anobva adini obva aburikirwa saka madzikisa ari muteuro una mainini inotobuda yega noti inini kuti ndini ndinoburitsa be inotobuda yega noti chokuti inini ndinoburitsa ngozi be anobudirwa nengozi yakabata mwanene musanmise muneza kungotaura munhu aya mamakirani atatanga kuita kubva nhasi hama yanyu ndini manzwa munhu amuramba muchiti kwanzi maininyoka mukadzi wangu pamusoro munonzwa chenga nyaya idazika uyu munin'ina wanguka pane zvaasonzwisa nezvidikidiki imi makataurwa nani kuti kwanzi ndianosingisa muteura chidzikisi nemuprofiti muprofiti uye kusengenya mariko kuti baba mnini miyai ndopono tinosiyana basi baba mnini wambira kwanza ndinopesera basi kuti madiki diki panota
yabuda ichitaura kuti babawa wanaundiuraya iri kutadza ere kutaura munhu akaiponda mutadza ere kuibvunza kuti iwe wakaurayiwa nani? Iye manje anakule manje ndoda kuti ati inoita refu ndichikutanga kuti kusema painokudaka yakati uyu ifonde cheni yangu urizahwira ndikunyepa urizahwira wangu akasvikawo achaona zazogwetawo baka nekuyomba kwangu wakozongotwara ndakasvikati ndakuona uri kufa sezviri kutaurwa zvadii hanzi iwa urizahwira izvi zvinhu zvikaizvi zvifanira kukosanjera pane zvinhu izvi pafanira kukosanjera izvi aiwa chinziyo usahwira hwako ndewekuti wakasvika uchiona yachirwara obva akuti baba vamero vandiziva here voti hungu ndakuziva ndiwe nhingi ungadai wakati ndakuziva mwana wamai ndakuchikwenda kotaurira vabereki vako kuti iwewe vabereki vako arohwa handisi ndakuponda akuponda ari anamona pasanguve pamba pawo ndaizodara tingaitisane navo ngakudeti munzwi achitaura wega ndaipanze mukwira ngozi youya kutaura naye ndimuruziva unongoita chiki